Zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kunetsa muzuva ranhasi. Kutaura kwandiri kuita kunoku nhau yaLady Squanda iri kutirenda. Inini ndatoshandisa kuLady Squanda vaita sei. Ndochitobatanidza kuti kuda nhasi izuva rekuti makotsi ndo ari kunyanya kunetsa uyezve nevanhu vanoita zvokunokora ndo yatinetsei hysteric. Asi tichiri ipapo chirega nditaura kuti ndichaverenga article yandaona chikubus stop, asi kune imwe zvakare yabuda necheku metro, asi ndichaverenga yebus stop zvangu panapa nekuti dzakada kuti fananei. Zvikanzi Zimbabwe dancehall music chanda Sandra Gazi, aka Lady Squanda, has been arrested in connection with a robbery case that took place in Zengeza, Chitungwiza on Monday night. Squanda was arrested together with 4 other suspects after she handed herself over to the police yesterday after having been in hiding from the night of the incident. National Police spokesperson, Assistant Commissioner Paul Nyati, confirmed the arrest to state media, saying part of the stolen items were recovered at Lady Squanda's house. The Zimbabwe Republic Police is investigating a robbery case involving 4 men and a woman, which took place in Zengeza on Monday night, said Assistant Commissioner Nyati. The 5 are Denzel Chiwenga, Roderick Gwasira, believed to be an ex-police officer, Zakaria Magaya, Sandra Gazi, and Tichaona Chitova, suspected to have robbed $20. $20? Lady Squanda $20 really, a cell phone and a laptop belonging to the complainant. Dozvino izvi zvaita kuti nhasi Lady Squanda vange vari mukati memanewspaper. $20. Cellphone hatisati kuti mutupo wecellphone uyu iNokia here, iPhone here, iSamsung here, iHuawei here, kana kuti iVivo here, kana kuti iOppo here. Handisi kuziva kuti type yefoni yacho ichi. Uyezve kumalaptop zvakare handisi kuti itype inonzi chii yelaptop. Kuti iyo Apple ifoti iyo kune Lenovo kune HP handizivi. Uye futi hatizivi kuti foni yacho vakandoda kundoba iyi yanga yagara ichishanda kwenguva yakareba sei. Kuda izvozvo vanhu vatondoba kana kuti foni yanga yatogara zvayo yatone dambudziko kare nelaptop yacho pamwe yagara yatone dambudziko kare. Ndo yavadero kuvasvitsa panguva yanhasi iyi Lady Squanda. Handiti zvikanzi circumstances were that on the 12th of October 2020, the accused persons spotted a motorist driving a Toyota Wish without registration plates. Muvhuro uyo watatobva uyu ndiwatiri kutoreva 12 mwedzi uno wevhiki rino. When the motorist stopped to pick 2 passengers, Gwasira sprayed the complainant with pepper spray and took the cell phone, $20, and a laptop. Within some minutes, Magaya arrived driving a Honda Fit registration AEI 3552 with Gazi and Chitova and started assaulting the complainant. The complainant lodged a police report against them and a follow-up was made, and the suspects were found at Gazi's house. Chiwenga produced the mapanga to attack police officers and was empowered. Gazi and Chitova fled the scene. Chiwenga and Magaya were arrested and the laptop and the cell phone were recovered, said Assistant Commissioner Nyati. The suspects are set to appear in court today. This is not the first time Lady Squanda has been embroiled in theft storm, as in 2013, she was accused of betraying the trust of several people in the United Kingdom, including her own promoters who gave her mobiles, phones, and other valuables to take back home. After touring the UK with Freeman and JC on the Danger Zone Love and Unity tour, Squanda is alleged to have diverted phones, cosmetics, clothes, and other groceries entrusted to her by Zimbabweans staying in the UK. Ndo paperera chi article randaona kupi
kubus stop TV. Oh, pedwezvo vanhu vese ndakazvimirira ndariverenga katrika chinokuona kuti saka vakaenda kana vakaincluda mupurisa kuda kuti vaida munhu unoziva zvemutemo zvofamba sei ndokuinfofa mupurisa ndokuti tinokwanisa kuita zvekumurobho wacho wakwada kuti woincluda apopular face kura lady squanda nevamwewo 3 avaizobatsira. Saka mondiudza here kuti vakaita go through those things zvese nekuplana kwavakaita nadhiraivha aigona kudhiraivha uyu kuti vabete foni laptop $20 dai zvichinzi vanzi zvakakura sei nekuti vamwe kumacomment section ndonasa kuti vanhu vaita worried kuti zvinhu zvacho zviri kunzi zvakaita kuti lady Squanda amusvike panguva yachimanikiri yanhasi zvosiririsa nekuti zvinhu zvacho zvitukutuku. Why would you go through that nekuronga vanhu vese amakaronga kuti munge muchiita murobho wezvinhu zvakaita seizvozvo dai zvinzi kwanzi vakaenda kundovhura nozishopu kana kuti ipapapo pakaipa. Saka chege ndikupi kumacomments tinonzwa kuti vamwe vanga vachiti chii pavaona kuti lady Squanda was also involved mune chinhu ichi zvikanzi nevamwe catch them police. Ndakagara ndazviona kuti vanoita zvekunokora izvi wakataura kuti ibhinya hairo ndobva tadii paya. May she thought she was acting a movie. Zvikanzi murobho munomuziva here imi nekuti neniwo I am shocked kuti vakanzi vakatoronga chinhu chakadero kuti vanoita murobho wokutora zvinhu izvozvo shoma shoma daylight robho yakadero. Vanhu vashamisika. Mumwe akati vakaba chiko ndomakuda wakoniwa kuvhura article vakaba $20 cellphone isati yapiwa mutupo kuti inonzi chii nelaptop isina mutupo kuti unonzi chii wacho zvakare wavakaita murobho iwoyo wavakaitawo. Zvikanzi imisiye munhu atsvake mari mhani ndiye anoziva nhamo yake vamwe muri kuita wani gumbo pashe. Zvanzi handifunga kuti pane ati kutsvagwa mari kwakaipa asi kubirawo munhu ari kutotsvagawo awana tushoma kutiwo ararame. It's disgusting, disappointing and selfish. Ngaende ozotiudza dzemumajeri nani natitiudza kuti why kuita moyo wakadero hatizvidi. Ndivamwe wavo ambopirwa wacho ndiani. I don't think abira mboko sha izvi zvatova zvenhamo mabasa ataakuita mazhinji kupererwa. Zvikanzi nevamwe kuuta gumbo zvekuti matiudza kuti asiziwo. Zvikanzi nevamwe zvakare atikura nhema hazvishamisi. Saka kanzi saka nevamwe iwe paakaita lose weight yake iya wakaluzira kuti uite zvinhu zvakaita seizvozvo here. Why dai wakaita something chiri better. Zvikanzi zvoita senge tsotsi nhaiwe taiti zvomwe uchatowo zviri nani nevamwewo avo. Vamwe vati zvebasa reizvozvo dai akati akatondidanawo ini ndakatoita timu navo ndevamwewo avo nekuti havakokoti kwacho kwavachenga vaichinda uye vasitaziva kuti mutongo wacho uchapiwa lady Squanda ndewokuti chii. Zvanzi sekaurema wafa one day ndiwewo nevamwewo avo. Zvanzi Squanda lies. Why do I always fall for vanhu vakaita sevavava nevamwewo. Zvikanzi namwe false story ndovamwe vakutofunga kuti ifalse story. Vamwe vakati so ndiyo amudi here yamukutaura kuti amudi murobho vedu vemusadero. Zvikanzi ndozvana ndichida kutobvunzawo kuti waita amudi murobho nekuda kwei. Zvikanzi kuda kwepaper spray ndo amudi yacho iyoyo. Zvikanzi yes because vakazobuditsira polisi mapanga so that means chero pavaiba vaiva nawo mapanga achona. Tochibva ikoko tienda kumwa mapeji. Zvikanzi here we go again. Some people ndibhuti Mike Tashaya. Here we go. Some people have always defended her. No idea why. Time to bring her inside Sokwadi. Ndovachi vaisa an article reash metro. Tabva ipapo toenda macomments kuti vanhu vangu vachiti chii. Zvikanzi haasiriyo kumboisa munhu shoka here uyu musikana uyu. She is self-destructive this one. Beautiful word played here. I'm sure she's gonna love it too. Handiti. She has standard low, but with this ghetto youth my records, it might be her banging them in there and it's good what angadaza motivate ke kwata ngadot she. Can DJ Sikimbo having the last laugh shokwadi. Stupid behavior. For $20 and a cell phone, shokwadi the mind boggles me.
I've said and I will always say it again. They are not celebrities. These are just ganja smokers singing. I don't trust the newspaper. Isn't this a joke? It's not a joke. We saka zvinodhaka ndizvo zvamutuma. Vamwe vachipa millions, umwe achipa $20. I'm so disappointed. Handina hangu daka naye. She's trying to survive. Maskiri ndo anosiyana. Nevamwe avo. Vamwe vakati, pane vamwe vakutaura zvokutuka asi handichazvikwanisi kuzvitaura hangu. Handikwanisi kuzvitaura kuti vanga vachiti chii. Toenda kuna Budiplot Magova akanyora vakati Zimdanzo artist Lady Squanda arrested nekuda kwemurobho case ndokuisa chi8 metro ati kurachoni. 8 zvabiwa zvacho ndopaona kuti the struggle is real zvokwadi. Iwo mafoni adawo Squanda handiti akambotsara vanhu kuUK achibva kutour apiwa kuti asvitse ndo mahwani chaiwo. New music coming. Whether true or false, that's the worst publicity she can ever get in her music career. I'm just imaging life after this. Even if she's acquitted, no corporate world would ever want to associate with her. 20K here, kana kuti muri kuti $20. Amana, poverty is a bad spirit. One, that's very sad. Nevamwe not kuti $20. Yashoka vanhu. Vamwe vakati, that's bad because pane mutemo wakanzi to improvement for period not exceeding 50 years or both. And this is what yange now kuti act yacho. In other case, in other case to a fine not exceeding level 14 what my years anga achirehwa papa achakarebesa ndikazochigoni kuchita. You can just read. She could be put in the nick for a long time. They used mapanga. A maximum sentence for such crimes is up to 50 years. Wakati bro one ndobva vasachi mamitsetse yacho ndikati zvina kushata asi kuti nekuda kwei akaenda kundoitawo murobhi we$20 ilaptop neyekera nefoni yacho iyoyo. Vanhu vari kutoshamisika. Ndonasa kuti vanhu vari kushamisika kuti kuwai ona manje vangu vambopuwa 1 seconds chance ukatomboita kundoimba pama lockdown shows kasi kuti mari yacho inge yatopera ipa lockdown pacho ipapo. Zvokwadza singapinda ndikura nhema. Ndatonzwa kugwadzirwa kuti kune kuda kwei dai vakatondotengesa zvavo kana matomatisi vaitoiwana $20 iyoyo kuda nekuti month yese vachitengesa matomatisi nemaonyeni nemazepe nemajigisi ese waye vachitotengesa vaigona kuti kuda ne$20 pane kuita murobhi we$20. Zvakaoma hazvo zvokwadi. Handikura nhema. Ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.